Right, nasi tikuita lesson statistics. Nasi tikudzidzisana chapter inonzi statistics. Chapter yakakura but nasi tikuita kapati kadiki statistics, maybe introduction to statistics kuti munoona kuti statistics dzinoitwa sei. Questions statistics zvaanoita anenge aine maparts. Tumoti question inenge main question inoti draw a graph using statistical data. Unenge wakapiwa data panenge zvakaita table yatakapiwa vanzi draw graph racho. Magraphs edu kune anonzi mabar graph, kune mabar chart, kune and so on, bar charts zvichienda zvakadaro. Then kozoita question dzimwe dzinotevera mashure dzakaita sekuti find the mode, find the median, find the mean. Ndo questions atoda kuadressa palesson yedu yanhasi. Saka takatarisa table yedu, pamusoro pakanzi schools, pamusoro pazasi pacho pakanzi frequency. Saka tinoti tishandise table iyi kupindura questions number B, number C number D. Right, saka question yatinotanga kupindura inoti find the mode. Find the mode. Find the mode. Ndo pati yekutanga yatoda kupindura. Then tozopindura yechi2 yemedian, tozopindura yechi3 yemean. Now, what is the mode? Ngatitangirei panoti mode. What is the mode? Unofuta kuti mudraw table iri apa totapindura panoti mode. Mode is the number that has the highest frequency. Number ine frequency hombe ndo inonzi mode. Saka dati mubate trick iripo inoti line repamusoro iri rinomirira data redu ratinoiti inhano. But ndo x, like idaita tichidraw magraph edu ema-algebraic functions. Line repamusoro ndo re-x-axis, line repazasi ndo re-y-axis. Muline re-y-axis ndo rinowanikwa frequency, ndo line re-frequency. Saka the mode is the number that has the highest frequency. Number ine frequency hombe ndiyo mode. Saka ngatasei pama-frequencies edu tone frequency hombe ndeipi. Frequency hombe ndi 5. Saka 5 zvairiyo frequency hombe, number ine frequency hombe ndi 2. Saka the mode is equal to 2. Because 2 is the number that has the highest frequency. Ngatisazvikanganwe izvozvo. Pese panongobvunzwa mode unoteera line refrequency. Frequency hombe, number yacho ine frequency hombe iyoyo ndiyo mode yedu. Zvemode ndofunga zvaita clear. Takupindura mubvunzo wenumber 2 unoti find the median. The median is the middle number pama-numbers ari pamusoro apo kwete pa-frequency. Saka takuenda pa-row yepamusoro ye-x-axis toenda pa-number yepakati. Number iri pakati. Number iyoyo tinoiwana tofanira kunge ma-numbers edu yakarongwa in ascending or descending order. Ayakatorongeka kudhara. Onai 1 2 3 4 5 zvichienda zvichikwira. Kana chero dai zvazvo zvakatanga zvichiti 5 4 3 2 1 still zvese zvaingoshanda. Kana ma-numbers edu pamusoro akarongeka neorder yeukuru kana kuti yeudiki, number inenge iri pakati pacho ndiyo inonzi median. Saka apa toverenga kuti manumber mangana 1 2 3 4 5. Saka number iri pakati ndi 3. Saka the median is equal to 3. Chet? The median is equal to 3. Number iri pa-center, iri pa-middle, ndo zvinoreva kuti median. The middle number, uko kwasara 2, uko kwasara 2, saka iri pakati ndi 3. Ndiyo median yedu. Takupindura pati yekupedzisira inoti find the mean. Find the mean. The mean ndo kuti average. Dai taida kubvunzwa nemamwe matauriro. Ndo kuti find the average. Now how do you find the average? Isusu takutonyora panapa pakuti mean equals. Tinomultiply ma-numbers aya. Tinomultiply ma-numbers ari ma-columns tichima-adda tichienda tozodivide ne-total frequency. Sekuti tichati 1 times 2 plus 2 times 5 plus 3 times 4. Again, 1 times 2 plus 2 times 5 plus 3 times 4 plus 4 times 1 plus
taenda kune pedzisera iyo 5 times 2 divided by 2 plus 5 plus 4 plus 1 plus 2 todivhaida nenhamba yatinowana kana taedha mafrequencies edu. Saka ndakutsanangura zvekare kuitira vane vamwe vanenge vati sare shoma. 1 times 2 plus 2 times 5 plus 4 times 3 plus 4 times 1 plus 5 times 2 divided by 2 plus 5 plus 4 plus 1 plus 2. Right, ngatidzokerei pazasi apo tiwedzere tione. 1 times 2 tinowana chi 2. 2 times 5 tinowana chi 10. Saka toita kuti plus 10. Toenda pa next 3 times 4 tinowana chi 12. Saka toti plus 12. Toenda pa next 4 times 1 tinowana chi 4. Toenda pa next toti plus 5 times 2 tinowana chi 10. Zvese izvi divided by 2 plus 5 ndiani 7 plus 4 11 plus 1 uyo 12 plus 2 uyu 14. Ndikufungwa ndagona ndikanditangidza 2 plus 5 7 7 plus 4 11 12 14. Right, ngatione kuti total yepamusoro apa ichi 2 plus 10 ndi 12 plus 12 24 24 plus 4 28 28 plus 10 38. Saka mini yedu inenge iri 38 over 14 or divided by 14. Ngatingotira kusimplify tone. 2 umo anopinda ka 7, 2 umo anopinda ka 1 apo ka 19. Saka our mean is 19 over 7. Or if we want to put it in simpler terms, 7 into 19 anopinda ka 2 paanotipa 14 paya kobva kwasara 5 over 7. Saka that's the mean for this data that we have in the table. I think ndatsanangura zviri clear zvinonzwika. Zvinhu zvatinobvunzwa zvitatu. Question yedu number 4 inenge chiti draw. But zvatinobvunzwa zvinhu 3. Tinobvunzwa mode, tinobvunzwa median, tinobvunzwa mean. Saka zvandoda kuita ndoda kuwedzera just one column pamberi apo kuti tiradzane kuti dai manumbers edu anga asiri 5 dai anga ari 6 median yemiddle number tinoiwana sei? Because kana ari 6 manje teti tisagone kuwana middle number zviri izi tetane 2 mamiddle number pakati. Saka iyo ndo example yatakupedzisira nayo. Saka ingondibvumidzai kungowedzera imwe column kumberi kunoko, asi imi munototangidza kudrowa table iyi because maanswers edu ese anenge achinja. Rikaendiwedzereka right kana mumwe 2 kumberi uko. So I'm going to erase this while you draw that new table. You draw table new one iyi yandagadzira apo yo. Right, tozokorodza zvekare kutsvaka chi mode, median mean. Right, let's start with the mode. What is the mode? The mode is the number that has the highest frequency. Ndiyo mode. Saka ngatarise apa ma-frequencies pedu. Frequency yedu hombe ndi 5. Saka still our mode is equal to 2. Ndo mode yedu. Toenda pe number B. Find the median. Find the median. Median yedu ndo middle number. Median yedu ndo number inenge iri pakati ku line repamusoro yedu. Saka number iri pakati manje apa tine 1 2 3 4 5 6 manamba. Saka hatigone kuti 3 ari pakati because kunosara 2 uko kosara 3. Hatigone kuti 4 ari pakati uko kunosara 2 uko kosara 3. Saka idzo dziri 2 idzi 4 na 3 so 3 na 4 ndo ma middle number ari 2 but pari kudiwa 1 middle number. Saka zvatichaita tichati median yedu tieta kutoedha kuti 3 plus 4 3 uyu plus 4 divided by 2 so I can use 3 plus 4 divided by 2. Saka tetina 7 divided by 2 so tetina 3 and a half ndo inenge iri median yedu. Tinoedha dziri pakati dzacho dziri 2 to divide na 2 kuti tiwane average yacho yemanamba ari pa middle acho, and then wataona median yedu. And then ngatingotsvaka iwo mean kupedzisa. Right, what is the mean? The mean is right
1 times 2, so it's 1 times 2 plus 2 times 5, 2 times 5 plus 3 times 4 plus 4 times 1 plus 5 times 2 plus 6 times 2 divided by, oh, this is divided by 2 plus 5 plus 4 plus 1 plus 2 plus 2. So let's see, get the answers for the top numbers. 1 times 2 is 2. Then 2 times 5 is 10. 3 times 4 is 12. 4 times 1 is 4. 5 times 2 is 10. And then 6 times 2 is 12. And then all that divided by 2 plus 5 is 7. 11, 12, 14, 16. So our denominator there is 16. Let's add the numbers at the top. 2 plus the 10, 12, 24, 28, 38. 38 plus 12 should give us what? 50. 50 over 16. 50. Right, and then 2 into 16. 8, 2 into 50, 25. Then finally, we no longer have any factors of 8 and 25. So we then divide 8 into 25. How many times? 3 times, remainder 1 over 8. So that becomes the mean. That becomes the mean, or that becomes the average. I'm sure man's wakuti. Mode, median, mean zvinotaurwa sei kana takapiwa table yestatistical data. Thank you.